Yamakadai kuterera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Nasi I'm in a good mood because zvinhu zviya zvazotanga and zvinhu zviya zvazoitika, and one thing chandiri kufarira ndechekuti zvataka analyze ndo zvazoitika. Handiti nyaya dzacho vamwe vanenge vachitanzi takainamatira nyaya iyi, handiti saka kune vanenge vakainamatira nyaya yacho ndiyo nyaya yaitika. Right, without wasting much of your time, South African court has ordered the immediate deportation of Bamine Chatunga Mugabe after fining him 600,000 while sentencing his cousin Tobius Maton to an effective 3 years in prison. The sentencing concludes the legal proceedings surrounding serious charges including attempted murder, illegal firearm possession and immigration violations. During the proceedings, the presiding magistrate addressed the two men separately. Mugabe was fined to two specific counts for count 5, which involved the pointing of a toy gun that likely led to a victim to believe it was a real firearm. Mugabe was fined 400,000 rands or 24 months in prison. For count 6 related to violating immigration laws, he was fined 200,000 rands or 18 months in prison. The court noted that while fines are typically inappropriate for immigration matters, an exemption was made because Mugabe had the financial means to pay. The judge told Mugabe he was lucky the complainant in his specific case was not injured. Mugabe was declared unfit to possess a firearm, and the judge ordered an investigating officer to escort him directly to Aaita Tambo International Airport to oversee his immediate departure from the country. Maton faced significantly harsher penalties for his role in the incident. The court convicted him of attempted murder, defeating and obstructing the course of justice by concealing the firearm and the illegal possession of a firearm and ammunition. The judge handed down sentence of 12 months each for 3 of the counts and a 3-year sentence for the remaining count. The court ordered that all sentences be served concurrently, resulting in a total effective prison 3 years. Upon completion of his sentence, Maton will also be deported. In delivering the sentence, the magistrate emphasized that the offenses involving illegal firearms and violence typically attract direct long-term imprisonment. However, the court stated that Maton's sentence was softened due to several mitigation factors. Chief among these was the fact that Maton pleaded guilty, saving the court's time, and that the victim in his case had been financially remunerated. The court characterized the final sentencing as a balancing process, blending justice with mercy and taking restorative justice into account. Pakashata, but zvazongoitika. You know, it's something jekuti Maton ndi anozongosara kuti ase akungomirira mfano wake, because at the end of the day apana kanyaya dzacho, because vamwe vaiti aiwa uyu zvokuti ndingina chichi, because unoita kuti icho chichikomana chidiki ndo chekunanga munhu, ndo zvaitaurwa nevanhu. But iko zvinezvi ukaona wachenurwa nemadzitare apachaite kuti muchitaura mashoko akadaro kuti moti mukomana ndiye akananga munhu, nokuti matare atotaura kuti zvoni mukomana akanongedzera munhu netoy gun. Maton ndiye akananga munhu nepfuti chaiyo, uyo akanzi aiwa body yake zvaari amene zvazvingotaurwa is not fit kuti anga achita sei achibata futi. I don't know kuti what does that really mean. Is he not well? Ari kurwara here, ari kuita sei? You never know. Zvinonetsa kuti unozonzwisa kuti it's skiripi rinenge richiitika. Zvakawanda zvakaitika kumba kwavakomana, even kana mota yake, if you still remember, yachatunga that BMW yekuzonzi yanga onekwa nemalights, mablue lights machinji, habvumidzwi kuti ungangonawo ari illegal what. Saka mablue lights wayo zvazvakonza kuti mota iyoyo idzididi, vamwe wakati yatorwa, vamwe wakati mota iyoyo yanzi ngaabviswe. Zvaingotaurwa panyaya yacho zvakawandisa, and a lot of people are even saying kuti aiwa kana ari Maton uyu kawe mari yatofa yatoita kungokusevhera jeri, then mari dzosara dzichita se dzichishandwa. Zvinonetsa zvinhu zvinenge zvingotaurwa nevamwe, and ndiri kuona a lot of people are even commenting on issues dzakaita seidzi dzindambotry kutenderera nchitsvaga kuona kuti vanhu vari kuti kudii. Now mwari kuti so Maton took
3 for the team, just to protect the bilateral agreement between Zimbabwe and South Africa. After 3 years, he is going to be rewarded with huge sums of money. Atinyatsonza kuti anenge achirewardwa hawo because iye ndiye apleada guilty akabvuma nyaya yake. Hatizozive zvinhu zvese zvinongoramba zvichingoenderera mberi. Those vaitaura vachitukirira nyaya yemitigation factors to be considered in softening the sentence and pleading guilty, kettling proceedings. Mati todi tinge tichidzipedzera nyaya dzacho. It happened because Mugabe is gone. Money for the team, money is not a problem. Even R1,000,000 toy gun versus real gun, the same premise, same incident, pointed to one victim with different guns. Pakashata. I love the party. He was escorted to the airport for deportation. Viva, and the one taking imprisonment will be rich for taking the blow. Vazimbabweans very fun panyaya dzacho. Anta appeal haambodziite 3 years idzo matonho plus anodzoka ava mpinga. 3 years for the shooting someone and injuring the person, while Malema is sentenced 5 years for shooting in the air and not injuring anyone. Yes, nyaya inongoitika ndeyekuti kungoibata chete pfuti uchida kuiningirikina anenge atori mafanizi ndiwo zvavanongonikirira, vanongokoshesa mutemo kungoedza kungokuonesai kuti no one is above the law. Even ana Ramaphosa vanopa mhanya. South Africa is not kids game. South Africa is not for the faint hearted. Mari dzinofanira kunge dzakatorerwa mumagovernment coffers ndidzo dzinotorwa dzichinoripa mhosva kupfumisa vana veSouth Africa. Chatunga yakomanaka nyaya dzonetsa idzi takasita kuti pete totaura nyaya dzacho maichiginwa. Handiti kuna B Mugabe family 600k rand is just a kg of gold looted by his father, converted to 34,000 US dollar. All I can say is bravo to the legal team by allowing one of them to be out so that he will fight for the other one to come out quickly. That's clinical approach. They can still appeal the ruling, aging for the lesser sentence. Iyi nyaya inokwanisa kuitika ende ndo zvinhu zvitori simple. I think ndo imwe nyaya ndiri kutoongorora yekuti ndo mafambiro zviri kufanira kunge zvakutoita ipapo pakuti vakomana vacho nyaya dzavo ndokwadzasvika nditi, and we all know kuti wana atobuda munyika kudhara because apa atonzi immediately muchitobuda pano mukomana ngabva atomake short abuda muSouth Africa muno tichadi kumuona muno atodepotwa immediately. Saka zvekuzonzi oro dzadzangonyaya because mari vakomana vacho ndo vanenge vatori nayo, vanenge vachidedza kuti money is not a problem. Even lawyer anenge achiita nyaya yacho anenge achitoziva kuti ndikutorova nyaya yega but money is not a problem. Saka problem itori kuna lawyer ndiye anotorora achitemwa nemusoro. Saka lawyer anenge achitoziva kuti yes, I have so many problems in my head but money is not one of them. Ndo maskillful anenge achirohwa ipapapa. Saka maperero azvazongoita anongonakidza for sure. Nyaya dzacho dzinozongopera maperero ewa, but there is another issue iri kunge ichitaurwa futi yanga iri kunetsa ipapapa. Ndangoti tionesane because maZimbabweans munonoke kukanganwa. Umwe anga achiti yowe please dai zvafamba Mwari pindirai kuti vana vasatongwe nemhosva dzamadzibaba, vasapindire mhosva dzamadzibaba. maZimbabweans mirai drama imimi. Munhu kana achinge aita nyaya dzake ngaapedze ega, hazvina chekuita newe. Nyaya yako yekuti iye Mwari unoda kutambisa uchingoudza zvowada iwe kuti Mwari pindirai nyaya yaChatunga, Mwari tipindirai nyaya yanhingi. It's nonsense. Mashaya zvimwe zvekunamatirere. Vakomana ava vanongoshandisa mari votoita zvinhu zvavo vatobuda, that's all. Zvekuda kuzoti Mwari this Mwari that madrama because ukada kuti hanzi mhosva dzamadzibaba dzisanetse manhingirikini, iwo baba wake iwo he was not even your biological father, but today look where you are. And chitarisa nelife nemwana wacho iwo unofunga kuti ukatora same mhosva iyoyo iri kunzi yatorwa ine vakomana zvaitika izvo zvese zvikoto, do you think kuti iwo unokwanisa kuiafforda mari iyo just like that? Do you think kuti unokwanisa kuafforda legal team yavo mari yacho yavanga vachida? Do you know kuti how much do they charge per hour? Iyo legal team unoziziva here kuti imari yavanoteera per hour or per day per case, unoziziva kuti imari here yavanochaja? It's a lot of money. Maloya unongatoita hafu yangosara kuningirikina yatoningirikina ukada kuzodzitedzera nyaya dzacho unoona kuti hafu zvakatoita zvakada because ma top lawyers avanotora vachishandisa
andikuzvinzwisa iwe obva watanga kuti Mwari pindire panyaya idzodzidzi. Today you are suffering, people are still dying up to now nenyaya yecrisis dzakatogadzirwa nana babawo. Enda unotarisa kuzvipatara, makapedzera kuenda kunhingirikini rinhimi, makapedzera kuenda kuzimbabwe rinhimi, endai munotarisa kuti chii chiri kuitika muzvipatara zveikoko, endai munotarisa kuti vanhu vakushanda here izvezvi kuungana takazara, tirimo mumaskwata, tirimo mumikuku, tirimo muchichi, zvese tiri kutoita, tiri busy kukanya dhaka, tiri busy kuita sei because of economy yekunhingirikina yekunyika kwenyu inenge isiri right, but you are here complaining kuti Mwari this, Mwari that. Tsvagai zvimwe zvekuchembera kuna Mwari uyu, namatirai upenyu hwenyu nehama dzenyu zvibva zvakuitirai, kwete kungova munhu ane kane kamoyo katetetete kakadaro. Ivo havana kana care, they don't care. Go and meet that young man. Izvo zvandari kunzi adhipotwa ende munomugarira. I think in the next 1 hour anenge atopinda muZimbabwe kudhara, mune matomuona atosvika atogamuchirwa ikoko atotambirwa nehama dzake. Muzondiudza imimi kuti unosvika ipapo kuti Mwari ndakunamatira iwe unzwe kuti anokuteerera kana unzwe zvaanokuudza ipapo. So it's something fun, but at the end of the day it's good news to Amai Grace Mugabe, because munhu wekuti anga asiri kukwanisawo kuenda kunge achinodzipindira nyaya dzacho, anokwanisa kusumuka kubva kuZimbabwe kuti asvika achinomirira mwana wake achinzwa kuti mwana ari kutongwa sei. Nyaya dzese dzadziri kungorohwa vari kuZimbabwe ikoko, vanokwanisa kungiti gatipinde tinonzwa kuti mwana wedu atongwa sei. Ine nyawo dzavo, vane dzavo dzekuti vakatopindawo vanosvikawo dzakavamirirawo ikoko dzekuti dzine chida kuningana. Maybe I don't know, maybe that young lady waya vakarohwa necab waya kuti anga achada compensation here, anga achida kana kuti ichi amen kuti zvazviningina sei. Vakangosiya vakwatura, you know those ladies havana mangwana, vanongokwatura vachienda. Saka ndo zvinhu zvichimoningina, saka havakwanisi kunge vasingakwanisi kunge vachidzipindira nyaya dzacho vachinoona kuti zvakamira sei. So for now ngatipedzere panapa. Thank you so much Mazimba, makanyanya, muri vanhu vakarongeka, muri vanhu vane one love. Rambai makadaro muchingoita yamuri kuita iyoyo. Handiti tinozokuudzai mukomana kana achinge asvika paground, tozokuudzai kuti zvazofamba sei, kuita sei auya unotorwa nani. Zvinongosegeza so zvingori fun. Life yacho is all about movie. Kana muchitonzwa life yakomana it's better mungona kuti muri kunzwa mamovie kana kuti maskits because asina kana anything, any value yakuti anganza asha eda mu life yako munhu. It's just that vanhu vekungotiwo baba vavo vakanga variwo, maybe asidai ngeri nguva yekuti baba vavo vachiripo taikwanisa kunge tichitanga kutaura nezvazvo, like kudhara taigona kuti since baba vacho pese munhu ainge aikurambirira aripo panyanga, dai zvakaramba zvichiitike zvaripo taibva tati aiwa vafanira mukutimirira pakuti muri kukanganisa mental health yababa venyu. But now hapana chimwe kana chekutaura, zvakatofarana zvakadaro, zvakatopera zvikatodidididi. Saka let's meet next time tichizoonesana kuti zvinhu zvacho zvinenge zvakamira sei. Asi vanhu vachishamsika, Kulien TV haichatsika, saka subscribe wozolaika, nechawana zvesapana chichazosha. Everybody say Kulien.